Vamunanga gwavo pupuma nehasha mushure mekunge vanzwa kuti vanhu vanoda kudemonstrata apo pavaivhura dhamu ravaivhura kuchirumanzu hazvina kumira zvakanaka. Sangana zvekare watiri kuita paKurien TV mhuri yeZimbabwe. Kana uchangosvika panapa iri first time yako, gara wasubscribe, ukomenta, ulike, ushare. Toramba tichidzoka nemaupdates nezvimwe zvese zvinenge zvichiitika mhuri yeZimbabwe. Tiri kutambira nyaya yakataurika pano nezuro naPresident Emmerson Mnangagwa mushure mekunge vanga vanzwa kuti vanhu vari kuronga kuita mademonstrations. Nyika yese yakaswera kune maoperations asinganzwisisike ekusungwa sungwa kwevanhu vakasiyana siyana, maleaders emapolitical parties nemaleaders vezvitendero vaingosungwa zvisinganzwisisike. Vese vaingotarisirwa kuti pamwe zvichida vangangoita kana kuti vangangoinfluenza kuti paitwe mademonstrations aya, nekuti havasi kunyatsoziva zvinhu zviri kufungwa nevana veZimbabwe. So ndozvinhu zvakazokonzeresa kuti vazopupuma nehasha vachitaura mashoko aya vari pa kuchirumanzi kwavaivhura dhemu ravo vakanga vaenda kunzi kuholy something church yavanga vaenda ikoko. So ndopa vakazobuditsa mashoko ekuti we have been honored by SADC to host all the 16 countries. We want peace. Let's show our visitors that we are peaceful. I have no doubt that we will provide our vision with hospitality. We want peace so that we leave a legacy of peace. We have mischief makers who want to cause unrest in the country. Imi tumesha mukono ndichakusvasvangai zvekuti heck, you mischievous makers, I will deal with you decisively. Ndo mashoko akabuda murume mavo vachitaura nyaya muchure mekunge vanzwa kuti vanhu vari kuronga kuda kudemonstrate kana kuti kuratidzira pachauya SADC ipapa pa SADC summit. So ivo mupfungwa dzavo pamwe zvichida vakafunga kuti vanhu vari kuda kuti vavatadzise ivo kuti vange vachizogadzwa kuita chair weSADC. Ino muno nyaya dziri kungotaurika munyika yeZimbabwe. Ndo zvakazoita kuti vabuditse mashoko iwaya kuti imi mhesva mukono tichakusvasvangai zvekuti heki. Ende nyika dzakawanda dzakaswera dzichiona zvinhu zvaiitika kuZimbabwe, nekuti zvanga zvava kungobuda pese pese kusanganisira paSABC News South Africa yakazosvika pakubuditsawo nyaya yekusungwa kwaiitwa vanhu vakawanda vakasiyana siyana muZimbabwe. Izvo zvakazokonzeresa bato reDemocratic Alliance kana kuti DA iro riri muhurumende yemubatanidzwa neruling party inotonga kuSouth Africa kuti ibude ichitaura kuti zvoni zviri nani kuti SADC summit yacho ichinjwe ibviswe isaitirwe kuZimbabwe, iitirwe kune imwe nyika, nekuti vanhu vari kusungwa sungwa, vanhu vari kungo vave kutoshungurudzika nekuda kweSADC summit. So ndo zvinhu zvakaswera zvichiitika munyika yeZimbabwe. Ndo nyaya ndaandaka kubatirira zvekare nhasi pachannel penyu mhuri yeZimbabwe paKurien TV. Kana uchangotanga kusvika pana peri first time yako, gara wasubscribe, ukomenta, ulike, ushare. Ndoramba tichidzoka nemaupdates nezvimwe zvese zvinenge zvichiitika.